sesangano resadc protests Zimbabwe region tinotsigira zvikuratidzira kuchenge kuchiitika muzambia musi wa 11 nemusi wa 12 mwedzi uno, uye tichifara nechidanho chiri kutorwa nenyika yezambia kuti nyaya dzezimbabwe dzinge dzichigadzirisika. Hurumende yezambia iri kutsigira urongwa hwese huri kuitwa kuti chiitiko ichi chinge chifamba zvakanaka uye murunyararo. Uye hurumende yezambia inotarisira kuti pachange pachiitwa Sadc Summit muzimbabwe, nyaya yezimbabwe ichasimudzwa zvine mutsindo kwazvo uye zvikuru kwazvo, kuitira kuti sarudzo dzisina kufamba zvakanaka dzinge dzichigadziriswa sekufamba kwazvinofanira kuita. My fellow Zimbabweans, Sadc has given us yet another opportunity to express our anger and disappointment over the 2023 election that Emmerson Mnangagwa and ZANU-PF glaringly stole from the people of Zimbabwe. Let us gather in Lusaka on the 11th and 12th and march and sing and express our anger and express our unhappiness in Zambia. Thank God we have Zambia, that is a democratic nation that allows people to express themselves peacefully. Let us gather in Lusaka on the 11th and 12th and show Sadc that as Zimbabweans we are not happy with the way it handled or mishandled the 2023 election. It was Sadc that gave a damning report, a truthful report full of facts and evidence that the election in Zimbabwe had been stolen, that the election in Zimbabwe did not meet the benchmark that Sadc itself set among its member states, that the election in Zimbabwe was fraught with irregularities. And now, the same Sadc is now allowing or giving over the chairmanship of Sadc to Emmerson Mnangagwa, who stole the election. Are they now rewarding someone who stole an election by giving him the chairmanship? Is that the way we deal with issues? My fellow Zimbabweans, let us gather on the 11th and 12th in Lusaka and tell Sadc that we are unhappy about the way things have proceeded. Let us gather in Lusaka and express our anger and tell Sadc that we, the people, we, the citizens of Zimbabwe, the custodians of what happens in Zimbabwe, what comes and what goes out of Zimbabwe, are not happy, and we do not want the chairmanship of Sadc to come to Zimbabwe, not at this moment. Let us deal with the 2023 election first. Let us deal with what happened on August 23 in 2023. Let us find a way and let Sadc come in and help Zimbabweans find each other and deal with the crisis, the legitimate crisis that has always been a factor after each and every election. If this is not dealt with, this is going to perpetuate, this is going to continue, and Zimbabwe's problems will never end. And Zimbabweans will keep flocking into Sadc countries. Let us deal with this issue now. We demand that Sadc deals with this issue now. And it should begin by Zimbabwe not getting the chairmanship of Sadc. See you in Lusaka.
Kushaisa vaMnangagwa mukana wekuti vange vachiva sachigaro weSADC kuchabatsira kuti vange vachiuya panhaurirano idzo dzatiri kuda kuti vange vachiita pamwechete navachamisa nevamwe vari nezvematongerwo enyika vanosanganisira vamwe vakatiza vakabuda munyika yeZimbabwe kuitira kuti nyaya dzeZimbabwe dzinge dzichigadziriswa. VaMnangagwa vari kushanda pamwechete nemauto kumbunikidza nekudzvanyirira vagari vemuZimbabwe uye vakashandisa bato reForever Associates of Zimbabwe FAZ kuti vange vachimbunikidza vagari vekumarohwa kuti vange vachivhotera ZANU-PF. Bato iri rakashandiswa zvekare kuti ringe richinonotsa sarudzo munzvimbo dzakaita seManicaland, Harare neBulawayo umo vachamisa mavakanga vane rutsigiro rukuru. Bato iri rakashandiswa zvakare kuisa dzimwe nhengo dzainzi madouble candidates pasarudzo dzakapfuura avo vakanga vachishanda kuvhiringidza vavhoti kuti vange vachisaziva pekuvhotera panguva yesarudzo. Bato iri reFAZ rakashandiswa zvekare mushure mekupera kwemaelections kuisa vasengezo chapangu pachigaro vachibatsirwa pamwe chete navamudhenda avo vari kushanda navo kusvika pari zvino kuti vange vachimbunikidza nhengo dzeparamende dzaiva dzebato reCCC yavachamisa. Izvo zvakaita kuti vachamisa vasiye zvematongerwo enyika kwechinguva vachimboedza kuronga kuti zvinhu zvinge zvichigadziriswa. Tiri kukurudzira vanhu vose nevagari vose vemuZimbabwe kuti tichipedza demonstration ichange ichiitika kuLusaka kuZambia ngatiendei tinosangana zvekare muHarare muna August umo matichange tichiratidzira zvekare kusvika vaMnangagwa vabvuma zvatiri kuda panguva iyo SADC paichange iri munyika yeZimbabwe. Ngatirambei tichishandira pamwe chete, rambai muchititevera pamaduta mutunhu edu.